varume havadi madzimai anoenda kubhawa, havadi mwana anoenda kubhawa, asi kana vakubhawa vanoda vasikana. Musha usina baba, musha wese una baba. Ndinotoziva kuti pamba apo ndepa baba samusha nhingi. Saka mukaona imi makuzouya futi muchititaura kuti ndini baba pano. Isi tagara tichiziva kuti ndimi baba. Zvakureva kuti zvinotarisirwa paubaba mazvikoniwa. Kwete kunga munhu uchasvika uchiti pamusoro yeMwari mwamwa zvamamaona kurova ndamboti nzve. Amaina baba lepano vauya, amaina baba lepano vauya, vauya nenyaya dzakanaka, vauya nenyaya dzinorapa moyo. Tinokupai chirongwa hurukuro dzevaviri. Muchirongwa ichi tinobata zvakawanda zvatinosangana nazvo muupenyu. Donzo riri rekubatsirana, kuyambutsana, kudzidzisana pamwe nekuyamurana tichirodzana pfungwa. Chirongwa ichi ukachitora sedambe zvichangokuitirawo sedambe, asi ukachitora nemwoyo unorevesa uchawana chokudzidza mwachiri uye uchabatsira. Wow. Makadi muri yeZimbabwe majaira undona ndiri ndega nhasi tauya takawanda panapa. Ndichimbotaura ndari pasaidi pangu kuti ndini baba pano. Kana imimi muri baba pano, imimi ndine heti yacho. Saka tauya nhasi ndauya namai vepano. Hazina mavheri mai vepano vauya varimo mumba umu. Saka nhasi ndina mai vepano. Tine kachirongwa katoda kumboita panapa. Pane kagemu katoda kutamba. Toda kuona anorohwa. Toda kuona anorohwa. Vana baba chitogarai mauya padhuze munditsigire. Havana mai voita sei vobvawo. Vana mai ngavauye mudhuze. Vazodii. Kunyange zvinyaza hazvo men must lead. Asi vana mai vanodiwa. Right. Nyaya iri panapa ka. Toda kumboona ma weaknesses. Tinoziva kuti vanhu hatigoni zvese uye hatizotadziwo zvese. Pane zvaunonyatsaona kuti izvi kumadzimai weakness chaiyo, ende vakawanda vacho vanozviita. Then wozoona chimwe chaunoona kuti ichi kuvarume ichi kunyange paine vanogonawo icho, asi vakawanda vacho vane weakness area iyoyo. Saka ndo zvatoda kumbotaura panapa. Toda kuona vacharohwa vane zvakawanda ndivanani. Ndiri kutotanga panapa. Mai vakanyorawo zvavo, ini ndakanyore zvangu. Saka ini ndinoda kutanga nekuti ndini musoro, ndini baba panapa. Right. Vana mai vane problem yekuti zvinhu zvavo kazhinji havagoni kubudisa zvinhu zviri perfect. Ukaona vachiita chinhu vakawanda vacho havabudisi chinhu chiri perfect. Nechikonzero chekuti vanoda kuita zvinhu 20 panguva imwe chete. Vari kuwacha. Mvura yekubika sadza iripo. Pasaidi pacho pane muriwo. Uku vari kuda kukorobha. Uku vari kuda kuona movie. Naiza boom. Zvese zvinoda kuitwa ka1 panguva imwe chete. Wozoona pamapedzisiro pacho hapana chazobuda. Dab 1-0. Ndagoesa. Taura yochenyi. Hata izvozvi ndeye varume vasine hanya neupenyu hwavo. Vari kufa nekushaya hanya neupenyu hwavo nehutano hwavo. Vari kungovhura zipi pese pavasvika. Vamwe vakarora, vamwe havo ndevasina kuroora vakaramba zvingodaro. Asi inini ndochiti kune vakarora, pemunonga makati amai ndokudai, mukadanana mukawirira mukatenderana,
mukauya pakugarisana, chinonga chazombopa kuti mubude chii chamusingatauri mumba imomo kuti chione kugadziriswa. Kana zviri zvekwamaisuzere zvemakaona imini kuti maisuzere anopfeka mamini, tengeyo zvemini yacho mupfekerwe namai pamba. Kana ari maperfume zvamuri kuona kuna ana Sisidhori, zvitorei muye nazvo mumba. Izvi pfeka izvi ita kudai izvi, muchione kuti haika Sisidhori vaya vatorimowo mumba. Nekuti mukangobuda imi makanyarara musingatauri, ndichingopfeka hembe dzakareba pamwe mam ngedzekare kare mbiri yerodzi tingaikadza zvino. Kana muchida ndipfeke trousi ngaritengwe trousi rachithinjini mbambamba ndombambadzawozve tobuda tese. Ini muchambambadza ini tobuda vhururu nerangu zirokwe riya. Koti ndiye murodhumu tinosangana nevanhu vakawanda. Muchasangana naana Sisidhori ava ndo vakadzizva. Kowe minaye murume here? Ungori mukadzi wakafanana nei asi anoda kugadzirwa mukadzi kumumisikidza. Nekuti iwe ndiwe murume wasi unofanira kumugadzira zvaunoda, kumurukisa musoro zvaunoda, kwete kuti maisuke idhuku. Asi maoko makuti hei mabhuredzi asisi uyu akanaka akomana, murukise iwe nyundo kuti muone kunaka kwake mukadzi. Mukadzi kuti muone kunaka kwake kugadzirwa nemi. Mugadzirei ini kuti muone kunaka kwangu ndigadzirei ndinake. Uye endai mundoongororwa. Kana mavhura mazipenya hamuchadi futi kuongororwa kwacho, mausha kubatwa. Chitobatwa imupinde pachirongwa mumwe mushonga nguwa ichipo. Ndapota varume, mazipi ngaavharwe. Vhurai zipi kune wamakati ndinokuda. Ndiwe wenda kugara newe kusvika taparadzaniswa nerufu. Kana ndakati ndinokuda kune 7. Ko imimi wacho futi kana muchiramba kugadzirwa. Ndikatenge mini moramba. Kuti kumusha kwedu takakura tichipfeke marokwe marefu. Ipapapo ndo patinotaura kuti panoda inozi counseling. Kwetakakurira uku. Vamwe takakurira kumasowe. Asi nekuroorwa zvakuzi maiyo pano masowe achaidi. Takupinda dzechirungurungu dziri mazuva ano idzi. Imi maakufana kuchichimugara naye pasi, muchimudzidza bhijana kusvika uchapinda muchunu. Nekuti kwaakakurira uku ndo zvaakakura chingoziva kuti aiwa tinopfeka marefu ekumwasha, tinopfeka akadai ekumapostoli. Maakuda kuchimushandura manje, mindset yake ngaive yakashanduka. Musoro unorukwawo, muchiisawo lipstick, muchiisawo cutex. Handiti muruzvona kuti zviro zviendeke. Kwete kunga mukoma Robert, iyo ari mai. Handi muri kupaona. Yafamba tese kuti achape mutsago kuti mai ndiani baba ndiani, azvisi kuchaoneka. Right, ndakupinda pane changu chechitu. Vana mai vane dambudziko. Vakawanda vacho vanozoda Mwari kana zvinhu zvashata. Ndazva nekufonerwa. Eoda, hamuzivo ere anoshandira. Ndipewo namba dzamadzimai Bhiula. Ndipewo namba dzaNhingi. Nguva yese mamusingaziti kuna Mwari ere unonamatwa. Ini ndoziva kuti munhu anofanira kugara ari pana Mwari, achinamata Mwari, ende paanodzoka kuna Mwari kana aita problem, Mwari wacho unongogara aziva kuti ndiye munhu uya aindinamata. Kwete kunga munhu uchasvika uchiti pamusoro yeMwari mwamwa zvamamwaona kurova ndamboti nzve. Oya madzimai. Mukaona vana baba vakada zvekunamatawo, ndozviziva kuti vakawanda vachavadi kunamatawo. Asi ukaona vana baba vanoda zvekunamata, havabvisi. Zvinoona mai unga moto wemashanga, musuwo anenge achiita zvekunamata zvacho, kunyatsa kuti nemo chaimo nguva dikidi akaona zvatoagumbura, kana handina kuti Jesu pindai mumaoko, ndakati Jesu pindai mumwoyo, maoko tinotopedzerana. Hazi ndambokurura kana dziri dzemagemezi, gemezi mazuva ano ndakamboturika ndezvenyizvi. Asi azopinde problem. Yewe mwana wangu kani warere chidai kani. Yewe ndivazewe kani. Kuda Mwari kana zvinhu zvashata vana mai. Ndeti chituyu ichocho. Dai nharo tiswe. Hai papa hatina nharo, inyaya yekutya. Vana mai tinotya, fiye yakawanda. Tine mweya wekutya unotibata uye
hatitendi kuti Mwari anogona kutirwira. Tineka kuti haiwa ndikandopuwa chandinopuwa icho ndo chikundishandira. Usimbe hwekuisa magokora nemabvi mujecha kuti uende pamberi paMwari unamate utende kuti Mwari ndiye anondirwira musituation yangu. Saka kusatenda ikoko kuti kuna Mwari ndo kunozokonzera kuti haiwa ndikaenda kuna madzibaba ndindi ndikaenda kunani ndiye unogona kundirwira. Asi iye munhu iye ariyo akatosikwa naMwari. Chii chingakundikana pamberi paMwari? Hapana chingakundwa naMwari. Apa ndataure chaizvo mwanyatsozvigamuchira. Ende futi vamwe vana mai vari kuzopinda problem. Zvamunoona Tinashe Mugabe akatozoya akanatsa akatoya nema-DNA. Vamwe vana mai ikoko vanenge vachishandirwawo vanonyatsa kubva vatoshandirwa zvese kupedza especially vanoshaya mbereko. Izvozvo ndinoona sekuti ikarekta yemunhu, hunhu hwemunhu. Nekuti pakuberekwa nemararamiro etinoita pane kahunhu katinokura tiinako kubudikidza nekwatakabva kwatakaberekwa. Tekungoti tinofana kushandirwa uye handikwanisi kuti ndingoita kunyange ndakaroorwa ndikwanise kuti ndigare nemurume umwe kusvika taparadzaniswa nerufu. Kana zvichi kugoneka kuti ndiroorwe ndoroorwa, kana zvisingachagoneki nongozvigarira nevana vangu. Kusagutsikana madzimai, ipapo hatigutsikani. Tinotodazve mumwe pasaidhi asi asina chaanondibatsira umwe wacho. Vana mai ipapo ngatitendeuke. Right, ndozvandauyisira point iyoyo. Vanhu ngavaite sei? Ngavatendeuke. Chipinda inenyu imimi yechitu indapinza dzangu 2 maweakness ana mai ndaane 2. Tinavo vana baba vanotadza kudzora hasha dzawo kunyange pane chashata kana chaitika. Kanhu kadoko so unotoona murume mukuru kumise mananda. Wozozwa munhu apa kupedzisira akuti asamuzivi kuti ndini baba pano kani. Tinotozviziva kuti ndimi baba. But mukaona makutaura kudaroka kuratidza kuti maresponsibility ehubaba acho matoatadza. Saka makusizoti regai ndivaudze kuti ndini baba. Tinotozviziva nekuti hapana musha usina baba. Musha wese una baba. Ndinotoziva kuti pamba apo ndepababa samusha nhingi. Saka mukaona imi makuzouya futi muchititaura kuti ndini baba pano isi tagara tichiziva kuti ndimi baba. Zvakureva kuti zvinotarisirwa paubaba mazvikoniwa. Saka muruti pandani chiti ndini baba panapa ndatotadza responsibility. Matadza ngoti tagara isusu tinozviziva kuti samusha wepano ndivakanjanda. Saka mukaona makuti ndini baba pano, ndini baba pano. Pane varume vairere pamusha iwo kuti pane murume kwani. Mukuya uchiziva kuti muzive kuti hapana machongo pari. Ukaona makuti ndini baba pano, ndini baba pano, ndo paya patinozoti ndini heti yacho. Nekuti ndodorohora imi muri baba ka indazwa heti. Saka kuva heti kudoramba muri pamusoro pemusoro. Saka nemutaura namai ane pride anozvikudza. Havazvikudzi. Asi panyaya yekuti imi muzoti ndiri baba. Chii chinova chamboita kuti muzoti muri baba? Unonga usiri kuremekedzwa. Kuremekedzwa pazvipi? Zvakawanda. Chinokonzeresa ichocho kuti muzonge makunongedza kuti ndini baba. Nekuti inini mukona ndakuti ndini pai pano, ndimi mai pano. Pane zveumai zvendatadza. Zvendakuchiri kuzivisai kuti aiwa ndini mai pano. Dasi chimira iteone todokone kunowire tsvimbo ngekunowire domo. Iyi handishazivi kuti iweakness here kana kuti kuzungaira kwakaita madzimai. Bhaibheri rinoti vaviri vachava nyama imwe chete. 2 murume nemukadzi. Nyangwe Soromoni mubhaibheri akaita 1000 asi wanga usiwo mutemo waMwari. Ende iye akazotaura kuti hazvina maturo chose, hazvina maturo chose, zvose hazvina maturo chose. But unoona madzimai achiita dungwe pamurume 1 kutorwirana ndinotoya ipapo bana baba ataki baba ndezvako izvi urutotadza kuningirira vakadzi. Weakness ine vakadzi kuti nditi kupusa here kana kuti chii.
right. Number 1. Number 2, i1 iyoyo ndiri kuibatanidza iri 1. Musazoti ndataura 2, i1. Mumba mukashaipa mbereko patooneka tendency kekuti munhu wese anongoti mwana wakwanhingi uyazve akarorwa uya haazvari, mukomana uyo otonzi tsvaga umwe unobara shamwari, uyu wakauya naye panapa adini haazvari. Mubvunzo wangu oti inogomana renyu riri pane kwarakamboitawo mwana here kana kwarakambomitisavo. Asi unotozoona madzimai aya achitozvigamushira, umwe achitosvika pakutoti imba yake inotofa otoenda kumba kwake kubvuma defeat pasingadiwi kubvuma defeat. Number 3. Endai panumber 3. Ndakwenda panumber 3. Iyi inotoda kuerenga. Zvamborehwa zviya kuti handizivi kuti i-weakness here. Kuzvikudza i-pride chirwere chinyi? Chirwere here? Kuzvikudza here? Kashoma kuona murume achitsvaga mazano kune mukadzi wake, kana even kune vamwewo varume. Unongozoona munhu akukwenya mhanza woziva kuti bambo adhumira awo. Izvi zvinoitwa nevarume vakawanda. Handizivi kuti kudzikisira vakadzi vavo here, kuti ndinganzwe iwo kubva kwaari uyu, kuti aendezve kuna vamwe varume oona sekuti iye unozviita gentleman ka. Kuchobvunza umwe murume kuti zvakadai unoona sekuti futi vazvidzikisira. Kana azodhumira manje ndopaakuchida bazano zvekuchete gentleman zviye zvaasina basa nazvo. Wakutode zano rekuti ndibatsire iwo. Nyaya yangu yakamira so asi zvinasvika pakuzoguma. Ponyesa kuona kuti paanopuwe zano pepe utonota saka way forward yange iripo. Achizivi kuzungaira here, kuzvikudza here, kudini, chindini. I'm the giant, but the giant rakazowa pasi. Munhu ngaangonzwawo vamwe vanhu mazano. Kunyange ari mai chaiwo vari mumba. Nyange ukataura point dzendinoziya. Padai. Hakuna murume unobvuma. Kana haiti. Asi pemunozoti gare iyi, yakapotaura point iya, unozoidzoka nayo asi inonga yatwiswa. Kusangoda point yako, asi kunga zvinozi iye musoro iya ndini ndadini ndataura. Mati munozomuona akukwenya chii? Akukwenya mhanza. Adhumira, asi kuti adzoke futi ataura kuti ndadhumira. Azvibudi. Kunyange iri mari iri mumba chayoti ngariite business rakati oti mai mwana pane rimwe rine hairoro rere tinonga tapinda akangoriita akangoona kuti radhumira haakasi kuti radhumira ba pane zvinongoitika pane zvinongoitika kuzongosvika munhu azoona kuti pano ndazopinwa ndaapa kona wangoti mai mwana paya zvatamba. Programu yedu yatinayo iri kuenda mberi zienda nakwenda mucheka wakatandira nyika yose. Tinee tichida kuti patee tichibudisa mapoints aya. Imwimwi baba makanditarisa mukanzwa mai vataura kuti vana baba vane weakness dzakati, gadzirisa. Saita nharoba kuti zvinake, gadzirisa. Ipa baba tiri kutodzidzisa tichirovana hedu zvatiri kuita izvi, asi unonga uchitodzidza ndozviziva. Imwe mai mukanzwa tataura maweakness enyaya, gadzirisai maweakness ivaya. Handiti umwe naumwe ngaarwe neweakness yake ende bvuma kubatsirwa. Saka enda kuenda panumber 4. Nhasi tiromboita 5-5. Tozopfurira mberi. Ndakuenda panumber 4. Ndakaona imwe weakness ine vanhu vechidzimai, ndakuti vechidzimai. Why? Nekuti iri kubata vasikana nevakadzi vakamboroorwa vakabuda mudzimba, kunyange nevamwe futi vari mudzimba. Weakness iyi ndeyekuti vakawanda vavo havakoshesi muviri wavo, havazivi kuti muviri wavo wakakosha. Muviri wemunhu wechidzimai muviri unotinirwa mombe inotsenga kudai nemushwe uchidai, haukoshesi. Unopihwe friziti nehafu yechingwa, nekuti friziti radururwa pahafu yechingwa rikachinje kala rikaite yelo, ototambiswa mwanasikana nekuda kwefriziti nehafu yechingwa. Izvozvizvi vamwe vana mai mudzimba vakawanda vari kunetsana nevarume vavo. Mhandara wazendepi? Uyu kuti achanyatsotaura kuti ndakapuwe hafu yechingwa. Ndakapuwe hafu yechingwa naRobson. Tsva!
ikoko ndokunonzi kuzungaira kwokupedzisira, kutadza kuzvikoshesa, kutadza kuzviremekedza munhu wechidzimai. Unoona kutanga kari kasikana so kakangotanga kuti fufunundu pachesti panapa, kakutozvangandira jodzakani, wotoziva kuti zvatobata shaviriya ratete. Vakazogara nemurume wechi7 vakuda kutofa, vakabva vazofa, ratobata. Muri kuona? So ini ndinofunga kuti mudzimai wese akangozvichengeta akazvibata zvakanaka, hakuna asingarorwi. Kunotouyawo anoenderana neizvozvo. Makambozviona here kuti varume havadi madzimai anoenda kubhawa, havadi mwana anoenda kubhawa, asi kana vakubhawa vanoda vasikana. Ikoko kubhawa. Mubvunzo ndokuti ko zvamauya kubhawa, wamuruda kuti apinde mubhawa mwana wani? Wobva waona kuti vagara by nature vanhu vanongoda kungozvino zvenguva yachoyo, asi vasingazivi kuti vari kushandisa vana vevamwe. Uyu one kupusa nongoshandiswa nekuda kwefriziti. Unoona mwanasikana kunga ari kutengese madomasi chiri chipfuwa, imari imari apa chiri chipfuwa chemwanasikana. Chinamwe bambo ari kushanda, ari kuti ndichada kuzorora musikana wangu nhingi. Saka ndichibva ndawedzera ipapo, kune mumwe mudzimai andinoda kubva ndabvisa mubrain dzake kufunga kuti pakati pemakumbo pake ndo chombo chekuzviraramisa nacho. Ukaona akashaya munhu wechirume padhuze, anoone kunga afa. Kuroorwa haisi achievement mulife. Ikodzero yemunhu wese kuti unongoita murume woroorwa, but haisi chekuti ungabva watokuzvitemese musoro utoti saka ndikatoshaya munhu wechirume ndazo. Kana usati Mwari asati akutendera, mirira nguva uchinamata kuna Mwari, Mwari anokupa. Iyo ndo imwe weakness ine madzimai iyoyo. Mune comment ipapo? Ndinasa hakungoti tabatsirwa. Vanhu vanovhuma ndo vandoda. Bosi nhasi ndikuda vanhu vanovhuma chaizvo. Right? Inhamba ndataura number 4. Number 4. Asi izvozvo zvimwe zvacho ndinongozodzoka futi kumasituation aya ekuti vamwe kwavari kugara so far, mararamiro avari kuita, vamwe vari kubata vana vavo sevasiri vana vavo, kuita semunhu akachengeteswa. Zvinosvika pakuti mwana situation nyangwe ari kuchikoro afunge kuti saka bheta pamwe kuroorwa kuri nani, saka bheta pamwe kupinda mabhawa kuri nani. Vamwe chaivo vachizototora inonzi suicide spirit ya yekutozvida kufunga kuzviuraya kuti at least pamwe ndingazorora. Saka chikumbiro point ini chendoda kuwedzera ngechekuti isusu sevabereki ngativei nerudo nevana vedu, ngativachengete, ngativabate zvakanaka. Ini handisati ndasvika kumubereki, ndiri pamunhu wechidzimai. Koshesa muviri wako. Kana wakanditeerera izvezvi, saibva uri kuchengetwa zvakanaka nevabereki, kana kuti hausi kuchengetwa zvakanaka, koshesa muviri wako. Muviri wako iwo ukauchengetedza zvakanaka. Kana even Bhaibheri kuna Vakorinde inoti hamuzivi here kuti muviri yenyu itemberi yaJehovha uye Mweya Mutsvene anogara mukati menyu. Chengetedza muviri wako. Kungokwira mugonyeti revaridzi nehope, adhiraivha yatopaka gonyeti anombotarisawo, vamwe matoshaisha kurara gonyeti revaridzi mumota yevaridzi. Kuda kudai munhu wechidzimai ngaachengetedze muviri wake, ngaukosheswe. Apa apabatwi, apa hapaguniswi, apa unokosha muviri iwoyo. Ende kana munhu achazoubvisira mari akutamba nawo, anozwa kuti heya ndini baba pano, haachauyi kukuyeuchidzai. Izvozvo ndode kuzvinzwa kuti munhu wechidzimai anofanira kuzvikoshesa. Kuzvikoshesa unozvikoshesa, asi pane pandiri kutaura kuti paunosangana nezvaunosangana nazvo zvinozokutsausa munzira, muchinangwa chawanga wakatarisira kuti ndaisafanira kusangana neizvi, asina nekuda kwemagariro andiri kuita. Ndo zvazondisvitsa kuti ndidai. Usimbe zvewo wokutadza kushanda magariro akafanana neapi. Hausi usimbe. Ndofunga ndikaenda sekuti kuwanasikana vamwe vachiri kuenda kuchikoro,
responsibility ngekuti mwana anofana kuendeswa kuchikoro yababa namai. yababa namai. But mwana atinosunga manjiva wakushaya maresponsibility aya wakumboenda vamwe vana vakazvibata vanogona kubuda chekuti maweekend aya waenda kuti mune richo here orikicha mari yake achibhadhara ndimazvona asi iwo muri kuti madzimai acho varipo. inini handisati ndaakune anofanira kumita maresponsibility ekuchengeta mwanasikana. Kana tichisvika iko tichasvika ndimbori pamwanasikana wacho ari panguva yakaoma ari kushayiwa mubereki iyeye nemwe mudzimai ari panguva yakaoma kuti solution haisi yekuti ndaakutengesa mwiri. Solution ndeyekuti zviri nani utsvage vanokubatsira nemazano nemaideas kana kuenda kumaricho. Imimi hamuna kumbotengesa huni here? Tengesa zvakaoma zvichirwadza kupinda nehuni mwaibve kupinda kudora kuenda kudanga mvura nehuni. Saka ndiri kutaura kuti kana zvakadzvanya iwewe uri mwanasikana kana kuti uri musingle whatever mudzimai pamwe wakaitawo tsaona ukamitiswa alright it's fine tazvigamushira hatichatarisiri kuti uzvidzokorore futi. Chikoshesa muviri wako kubva ipo papo Mwari amire newe uone kuti Mwari anokurasisa here. Ndo pane point yangu ipapo futi ndinoona sekuti panoda futi kutya Jehovha sezviri kuna zvirewo kuti kutya Jehovha ndiko kuwamba kwezivo. Unotoda kuva nekutya mauri munofana kuva nechityiso chekutya Mwari zvisinei nemasituation zvisinei nei unomutya here Mwari mauri iwewe. Mwari ukamutya ndinoona kuti upenyu hwako hunomira zvakanaka. Mai vepano vapedza vaisa chidhindo vakuenda ivo panumber 4 ngatichimbogumire pa4 handiti tozocontinue taura yenyu yechi4 inova yekupedzisira tozotaura tozoenda paepisode 2 nenyaya yedu. Takuenda panumber 4 vanhu vechirume kutadza kushandisa mari zvine musoro. Mari unonga atori nayo asonyesa kuona kuti zveshuwa baba amari vanayo asi kuti tikakuite kuti zvemazoshandisa zvine musoro ngezvipi. Takukubvunzai mari yamanga muinayo 300 iripi? Amuda iri pamwe pacho kana utoshushira ndoma munozoita hasha ndiyo unoishanda here mari yacho wanga uchida yei kudini shanda yako no vana baba tinzweiwo mari yauya ngaiswe patebho. Mari yandabata ngeiyi todini nayo ngatitenge ichi tozodai toonesana tiri pamwe chete. Ino mukati warowa yake muhomwe izvozvo hazvibudi nekuti unozoona pakuchinjwa kwaihembe nehembe dzoindaisa havachachinja kumira kuti mubude kuti aone chinotanga kutochinjwa paitrausi wototora mari yapfeu hauzopedzisira t-shirt pori kusvika homwe yakabudiswe kunze kure homwe yangezibude kunze chii izvo imari. Mari ichasvika pakuzodonha muinayo kana kuti inyari pei haachandapuwa varungu vacho vanokubhadhara haachandapuwa izvo mari munhu akapuwa kare kare. Vamwe ndevanodhakwa vangoipuwa pei nayo mubhawa yotoperera ikoko. Pamwe maplanzi nechiichii munaa makaronga henyu muchichimirira mari kuti kakuye tochidai nekudai but unoona munhu achiuya asina chiro. Ipapo varume tibatsireiwo panyaya dzemari. Mari ngaiswe paround table torengerana pamwe chete nekuti kuzi nyama vanhu vaviri vanyama imwe kunozoti taakurongerana pamwe kuva nyama imwe kwacho hakuzobatsiri kana uyo abata yake mari wose muhomwe waakuronga maplanzi ake anozodhumira futi maplanzi acho asikashandi nekuti varume vanoita zvese kubata vari 300 kudai murume ndikamupa $300 yake endai kutauni ini ndotoro yangu $300 todzoka tese isai zvenyu zve300 apa ini ndokusa zvangu ze300 unotoona kuti zvababa apatorina asi nenyaya yekuti ndiri musoro basi havazodi kupikiswa handiti masvona ipapo mwataura ndapazwa asiwo ndozviziva kuti yakawandira kuvarume nyaya iyo weakness iyo
asiwo ukaonawo madzimai vashoma vacho vasingagoni kushandisa mari, vashoma vacho vashoma, tiri kuti isusu 90% yevarume havagoni kushandisa mari, 10% yevakadzi, but 10% iyoyo vashoma iwo. Maiwe tine matombo ekukuhisa, uyai navo tione, tine muchairo, uyai navo. Kuenda kutaundi kuya nedzutswa kudai remazepe ana baba ndo anouyawo netikutoitwe vana so hama dzangu tiri kuita tichifara tichiseka zvedu asi tichidzidza. Chirongwa chedu nhasi tina mai ndechekuti takataurirana kuti mai nyorai maweakness evarume. Zvimwe zvacho zvatiri kutaura panapa kutonyora zvavaiona ndichiita inini, nezvimwe zvandakakunda, zvimwe zvandisati. Handiti muri kuona, ini ndonyorawo zvavakakundawo nezvavasati, chero angori maweakness tinoziva kuti kune mumwe achiri mwazviri. Saka touya panapa tozvitaura, ini ndichitaura zvemadzimai ivo vachitaura zvevarume, but donzo redu riri kuti kana ukanzwa chawanzwa chikakubata, bhaibheri rinoti kana manzwa inzwi rangu musaomesa mwoyo yenyu, tendeuka. Mwari anoda vanhu vanotendeuka, kuti shuwa nyora mucomment section kuti elder mwandibatsira, baba mai mwandibatsira, handi nyora mucomment section imomo. Then kana paine iri kuramba ichida kuita nharo pane dzataverenga 4 idzi i8 tinodzoka nayo, asi ivyo iyi tichambodzoka paepisode 2 tichienda takada kusvikira wanaka chete. Nhasi mwaka uno unonaka. Unonaka. Fear not, sin not. Bye bye. Amai na baba vekano vauya, amai na baba vekano vauya, vauya nenyaya dzakanaka, vauya nenyaya dzinorapa moyo, kana wanga wakabhenda kaiwe uchaswatuka chete nasi, kana wanga wakashata moyo unonaka chete nasi, kana wanga uri murima kaiwe unoyenda muchiedza, kana wanga uri tsimbe kaiwe uchava mushandu mukuru. Garapano, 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 garapano.